Very marble. The Scottish one is marble. Oh, okay. So but how come it's and the sirloin is The fat is around it. Sirloin benim makta o. When would we take it? We have it fried. Abla three. Scottish. Would I want chips out to mash? I want the salad. The salad. Guys, much ndakagumbuka singaiti kuyakotengerwa kapu yekango kutengerwa mapopcorn mufunge na godoni ana utsiye arutoseka ke munhu akwira achindira nezvera mapopcorn anenge akaiswa mukapu yekango guys kutengera mapopcorn akaiswa mukapu yekango guys onai kusina mai akuendwe guys kusina mai akuendwe ndakuka kudzoka kuafrica treatment yandikupuwa kuno kwaina kumira mushi treatment yandikupuwa kuno kwaina kumira mushi guys ndongo mukapu yekango yakatomaruka mapopcorn ndikudla izvozvo ndipe yangu kunyomvura mbo ndawane zhara mapopcorn ndoko sana bodhira ndingavatani mapopcorn nhasi vaona mampo ndiri mabrazilian ndibate kuwhatsapp ari kuda tuma will ndibate kuwhatsapp mampo jani come to my whatsapp essay nam guys tsiurai godoni vanonditira ndisizona mushakana munhu asingasadi kuchengeta mba kwake ngangokudza ndikuzvozvida ndisamapopcorn aionai ari mukapu yekangu mapopcorn mukapu yekangu kulondon hapana kana steteta ndakutobuda naimakeke kwai smell every day muri kufadzo nhasi ndatambwa rafu Joyce mapopcorn mukapu yekangu ndosaini kai yekuti idzokerai kuafrica iyi handiyo here saini guys achidzokerai you have overstayed your World Cup mukapu yekangoma kutopiwa ari 2 guys kutopiwa 2 makapu yekango 2 ane mapopcorn kutipidla yenyu kachizo andodzoka hangu beauty aya nokuti yaya zvinomira zvakanaka izvi kapu yecho yakatokodabuka pasi guys ongola ngomoni ndikagodi guys ongola ndikagodi ndakaimwenezara ongola ngodi unazvezopa apa mapopcorn yakagadzirwa nenyama yemombe makwakwa akaita mapopcorn ayo mapopcorn anditasuwa malive edu aya ndichauya nayo Elvin andi ndikumbokuti wai mapopcorn these popcorns, are you making them with beef fat too? Yes. Yeah. Mahoko? Order your meal. Oh. What would you like? The Scottish bonnet, yeah? Green salad? How would you like your steak? Oh, well done. Homemade chili mayo. Sauce. Yeah, sauce, yes. Chili mayo, yeah? Do you have any chili flakes? Could you ask? I know, for example, in the burger, we do smoked chilies. We just want to make. Hands, those that take about good. I'm not good about the chili flakes. I don't put away handy, guys. We'll have some. But I know we definitely have smoked chilies. Okay. It's okay, come on, Guinya. Yeah. Guinyari, Nanny, Jarigani, Asha. And I'm going to go. Sorry, madam. Fanta lemon? Do you have Fanta lemon? What do you have? Sorry? Where are the we have juice? house and bits. We got lime and mint. We got orange and bitters or almond and lime. Or we have Coke. We have a rose lemonade. We have a cup. Yeah. Or Lemon mint. Lime and mint, yeah?
Okay. Why Why not? This are not lime and mint. Okay. That's number one. Ah, that's all, guys. You have more than anything I know. Yes, I'm a bit. Is it okay? Is it nice? Is it sweet? I wouldn't say it's very sweet. It's refreshing. But Yeah, I wouldn't say yeah. it's very sweet. So bring that one. Yeah. Can I have another popcorn, please? Are you married? Thank you. Huh? Are you married? Am I married? No. You're not. My brother's looking for a. And she wants I'm to be married. No, yeah. Hey, name melody. Kai makasa nyoka erisha makaisa. Kai makaisa nyoka eri. Kai maputa right eri. Voyenzo ti maputa asikana. Tiwo mapopcorn, uri mukati wemaputa eri asikana. Ihure bhegi randakaisa munhu iri muro. Guys, cheka ndikuti zvandaita tapinda mune chimwe chibhawa muchirestaurant guys. Zvazvanzi zvona sisedu pana sisi wangu panapa tichiodha chamunoda. Ndatasa manhikirikira. Guys, apa tatogutisiwa ku auya mamu. Auya mamu. Moti pachadliwa chini papa. Tungodhoziwa nemapopcorn guys. Pane chichabuda ipapa. Nchabadi mapopcorn. Ipapo tadi tapinda meme yakati ndaona madora aripo ndikati nizvodora handizvingisisi. Ndaona strawberry daikari ndikati ish. Ndosiva ndikati aindoda hangu strawberry daikari. Ndaoda zvandosiva. Yaenda strawberry daikari yauya iri muchiglasi chidiki diki chakangodai. Isachera maziglasi ainenge akadai semvura yaka. Unoona maglasi aya. Yauya iri mukaglasi kakadai. Uyu arongoti kumba nemapopcorn. Auya nemanhikikiri nechiglasi chakadai uchikuti. Ndikachakaiswa lemon paside ndikati eya. Guys kunoimwa kudai ndechekumerera guys kumerera kudai kuza kunonzi kumerera. Ansana test yandisingazivi ndikati asi yakaita pinki. Ndikati strawberry ndakariyo zvikanzi ndina koindava iri kuti andaitadza ndandakoitarisa kudai guys apa ndambonyara kutaura ka. Ndazotaudza songo ndikati vakoma ina hangu iyi tunhu handisi kunyatsoita ichi. Tunhu handisi kumwika ichi. Iri kuvava. Mavazodedza. Vadedza chii? Mapopcorn arikubikwa nenhikikiri. Mapopcorn aya arikubikwa nefeti yemombe nemakwakwa aya atoti makwakwa musha. Iri kuitwa nemakwakwa ekumusha aya makwakwa aya. Ndobva ndati ndikati ukanyara ugwasi pano. Ndikati vakoma ini handisi kuchigona ini chinhu chiri kuvava ichi. Chinhu hachisi kumwikwa ichi. Hachisi kuita. Saka ndobva vazomudedza vakati ari kuvaviwa. Guys, because ari kuvaviwa. Because ari kuvaviwa. Saka ngadi ine strawberry yabva yatorwa. Ndobva yatorwa. Ndobva yazoenda kwaitonoisa shuga. Ndobva yanoiswa shuga. Kudai shuga yedu here ikati shuga amen. Asi yazodzoka yotapira guys. Yazodzoka yotapira. Right, sabvapo. Tiri kubva kuti tasvika pachitima guys. Handimozati madhoo echitima yanovhura ubva avhara. Saka tasvika pachitima papa pazviteni zvemuzasi zveunderground izvi. Saka vakamira panze anti tipinde ka chitima chasvika. Ini yangu yekuti ndosara ida chinhu ka. Dhoo rako chivhura mai mwana ndichitomhanyira kupinda guys ichibva ndivharira mukati dhoo mai mwana. Anomuona. Guys ndakuwasha. Ndikati ndivhurirei. Ndikati ndoendiwe pinda ine chitima ndinoburukira bikwa ndoziva. Ava vashisara chavhara kandapinda mukati. Vakamira pacho guys ndabowa. Ndikati ndoendiwa neni ndinoburukira bikwa ndoziva. Guys ndarova vachitima ndikati vhurai. Saka mumwe ndazoti aiwa mirai. Apa ndandichirova kusuro kuri wrong. Izvo musoro uri. Saka ndandiri kulasti trolley guys. Musoro uri. Saka kuti mudriver andiwere pakuti ndimanye kudai kudamberi nomuza. Saka ndandichirova kukudzira ndabowa guys. Ndikati hey mirai wait. Guys sezvine ivo vangosara panze ndapinda mukati tiri wani guys vasara panze. Amene murume azongobaya chabaya ndobva yavhura ndobva vatojambira yakutotoenda guys. Izvo zvingati ndaendiwa neni apa ndandisina bhati. Ndingati ndaendiwa neni nechitima mino ndainosvika kupi nechitima vanga vasara indamanyira kupinda mukati. Chitima chavha ndivharira mukati guys. Ivo vasara pa. Ndaridza mberi ndivhurirei.
kuvhara madhoo kuti mhanyira kupinda mukati ndafunga zoti ndimichavhurawo mopinda muchabata madhoo imurega madhoo achivharika ngatisiya vari vharirai imo apa vasasara mukati vazvakati ndapinda ndoga mukati nena gaitsigara zvakaoma idamunda daidzera ndikati ukanyara ugosi unoendwa newe nechitima unonoburukirepi iwo masesheni wobhobhoyo ukaburuka unangepi apana kana kwandoziva mai mwana pafoni yanga yapera bhatiri ikandidze miri pamela isofia lambani but zvinozobatsira zvekudaidzira izvi ukanyara ugwasi haugwasi andaishedzera kuti ari pane murume anga arimo mukati monobhandisi iva kuti comdown ndikati no ndikati for me I don't know where I'm going comdown ndinangepi kwandoinda kwandosiya guys kaitimonai panyuzi chinzi nosenfound maindinonga maizondiona henyu panyuzi chinzi kuna mai vatinavo kuno vapinda mbitima vakaendwa navo vari kungodzungaira apa kwakuchinaya paya ndipanga pafamba satani paya panga pafamba satani saka papadaso andaitodedzerwa jesco ndaizodii wanakosa kupera kuti dhuku kungwari kwanga kwapera kuti dhuku guys zvokungwarira paduriseapera kuti dhuku kungwari kwasa kupera kuti tsvai guys ikandinoendwa neni chi okay ndikatida kuendwa neni ndoendwepi ndogonwa sakaozazvira vasara padzo london haiti guys london inoda vanhu vajaira vanoziva guys because unoiswa kumusoro uyauya yes me guys ndimbomwawo zvandisingazivi guys ndimbomwawo zvandisingazivi ndimbomwawo ndokuku yacho yemapowa vabatigwa imi unai ukukui guys chakelichi chamaya havana bhadhi kumbirai hafu lita ngaguta imunhu kumbirai rega ndikukunaka apa $3 ichochi $3 kastedi vanongowedzera zvakam unamboshuwaini ndoburuka maiti unoti ndoti ndobvunzani ndanji ndemindodii ndanji iwe chiponira zvakaoma ndandichapuru ndinoburuka mai ndoti kudii ndoti ndikunange ndoti kudii ndati rega ndibowo zvandibatsirasi zvandibatsira noti ndichavhudwa asi uyava pagilasi hombe andi pagilasi ikuwani vane gilasi hombe how many meals that cook? I think it's 200 or yeah, 200 I think. It refreshing like in the Sprite so it on the Sprite. Thank you Brendan 50 stars. It on the Sprite so I mean it refreshing. Asinika kubavira so mija. Get right. Guys, my eyes. Guys, mangwana tushida kuma ground ebora. Chelsea. Neku Chelsea nechi. Chelsea ne Liverpool. Chelsea. Arsenal. Tottenham, West Ham. Timapedza, tingawapedza. Tinowapedza. Mama waka Chelsea, Tottenham, Arsenal, ne West Ham. Katenda mangwana. Kana tabva kwa mangwana. British Wagyu, medium well? Sorry? Yeah. The British Wagyu? Inyama ndefu nyima vanhu. And this one is the babette medium? Sorry? The babette, the Scottish babette? Medium. Yeah, my own. Well done. Yeah, well done, isn't it? And this one is medium rare? Thank you.
This one is the maybe the well done cube. Guys, when I got pizza, maybe that's the pizza get bad. Asimumu. This is what I'm doing, guys. Sorry. No, guys. Salad. Neka aiwa kainya kushiringana nyenye kuti kainya kuti wawol gani kaitu wawol gani kaka dudu asikano kutika akanyama kanyama babu kunyanya ukuthi muna kaisi Good job. Thank you, yes. Yeah. asima sala jati kawo sala jini like Thank you. And I have some chili mayonnaise and chili. sala jini like Yeah. Is this chili mayo? Yeah. Oh. Yeah. Have everything? She said she was going to do some chilies. They Oh, there they are. Okay. Yeah. These are mine. I want to leave my chips. But I didn't do it. Now, vamos ver. Ah, viu, Gabriel? Ainda vamos puxar. Nyama, hey, wait, you. Chose ona kangwa. Ona kangwa kusema kangwa kanda wana. Kusema kangwa wao kama kangwa kari nani? Kangwa katu ya jisa takadukwa. Dekati le chili stampo tira chili. Ameno chili zuko babele nande. Salad actually. Ahora se van a calle. Meat clip. Kadanga ndio kwa mtani kwa. Bangara. Mimi nazo cheka ni bangara. Inyaje kwa. Kana mtenda kudesera news advice utanga wandi kwa vile kudesera news utanga wandi ya chibanzi mota ukuta ukuti tatu saka popcorn na watu tibatira boss ndio tukutisa popcorn otherwise amaimbo kuta guys fair popcorn yanga wachunza abo mamu ukuta zona basa rawo bisa kwa chukua popcorn bana ba ukuta Mambo ina mazana. Hadi leo mama mga zidani zaude. Nani kwa president? Prime Minister. Kwa prime minister, itaenda kwa prime minister. Ndio. Mkaona I like chili. Leo ndio ya president. waya kene wana wakaje muda muda. Wakati ngwara vanofana kuti kumgare maguta. Chikafu chikauya mcha complain because ndine maguta ne maguta. Ndine maguta ne maguta. Sure, nembanga ungebembe rimachirugule. Sigadi. My chips. And Jimadi. Really? My chips. Karnaga. And Jimadi my chips. Kan dah kau badan badan. Baik, ini yang sudah saya tahu jualan. Jualan kau ya, ini jujuli.
I need to do less what you. The guy said, "Look at a punanga." Salad, you can see. Salad, you don't know. Don't want the salad, you don't know. Which I in the let's see. What's about that? It's in Miami. Bon maro. I'm gonna say sometimes the same. Quite nice, right? Salad, but then something that but you should cheap, but just like cheap. You can't wait quite wait out. But you should not see that. Because they have one good. I like salad. Now what? I think I don't know. Just that. Why then you live at the dad is the neighbor of Guarani? Because I never did a Guarani number. And it's okay. Guarani clinic guy never came at. And it was okay. You know what I was there, but I want to come over to each salad. To me something like a menu to guy. Karimo so Katos. You put when I put the look up the Garimo, guys. Cheese. Cheese. You put the guy. Nothing. Brother said. Yeah, guys. Guys, I want to grande bora guys. Tikapedza grande bora guys. Ndongozorora no more toes. Ninge mapedza. This was my last talk no. Kwa zvimbia manyama. Zvimbia manyama kuti. Zvimbia manyama kungati di. Zvinoona munoti zvimbuya isusu mukaona zviri kuno zvimbia zvekuno munozozviti zvii. Mukati isusu mambuya ko vari kuno munozovati chii. Zvanandidzidza kuti vatinonzi mambuya isusu. Ko ava ndikuona vari kuno ava. Varungu vanenge vanozonzi chii. Palaivi yaenda vatadzira kuti onai vanhu vari kuno onai zvimbuya izvi. Ndo zvimbuya isu moti mambuya. Flat iron. I see Chris. Flat iron. Flat iron. You know the flat iron. Flat iron. Mimi kana andisipedza kugona kufigure out chinga vachii but ndikunyatsochiziva chinhu chirimo asi ndichaziva kuti chii nditokuita kuti kakundeka kakanda ndakabata Like the sources from the state. Really? Mom, I don't care. I see African food. I use African food. Japanese. Saka mune shuwa nyama tadya ndeyemombe. Nokuti avanoda kuvaka vanhu.
imbwa nenyoka. Ah, sino kutisa mkoma kudu. Ah, plus ma popcorn. Sindira ini ma popcorn ani. But it's raw. When you do it, no? Ah, mapaka yaka omani. I mean, like I said, really raw. Really? But this is not really important. I heard that it's actually much healthier to consume it like that. And it's amazing. I mean, I'm not going and over time you just have having it in that form is the best way, the healthiest way to have it. I can't eat it any other way. Once you have what, like a flare. My food is new. Ah? Chani shunguruza. Mutila kupika watu tishi. Chani shunguruza singaiti. I think it's a quality. Akanyama ndiko. Akati moduko wanu kwa watu tazuri size go. Sorry right. But I know why they do that because they put it in my they came in all that place. Pensai kama kanyama. Banda boisa milibili manji msoro msai. Bada ivavi manji milibili. No, I haven't. Thank you, Maggie. In the blood. In the blood. I'm not that old dad. Well, dancing at the corner and yam ropairo. Roberto. When they eat better, food is better if you go on essay. Which is the chili, her cup. From a drinks copy of Africa, right? In Bambari, her chicken of Africa, right? Okay. Apanya matuko to Africa, Tinan Panikuno. Panyam. Akuna Kumuno one boots, and I'm moving Makatavera, I'm not one boots. Kuno one sneaker, guys. Especially sneaker. I'm not one sneaker chef. Because the EOG, I've got to fake. Abakazima fake banokazama OG chete Nike Puma Jordan OG apa shoes nyara kwete boots zenza munotenga kuna small zenza kanzi Nike zenza ba boots munorowa
aiwa tine madhayari zedu panapa 2 mana sisi vedu 2 panapa ndovari kuti spoila guys havasi ngoma kuti vanomborikana nesendi here guys takakufanana takakufanana guys ngoma kuti utori nembinga rezoti pasaidi 2 idzi ndoti kuti spoila ngoma kuti neni semufanana Allora vorrei avere Don't look at him getting don't look at him getting aiwa patogara pakanaka we are very comfortable. We are very comfortable. Imuri kuseka papa kodo nendango banana pari bendera mazero asi tiri right uri terrace kwedu kune peace terrace kwedu kune peace ende kuna best chef terrace kwedu kuna best chef mai nini keni bika guys mukadzongo kuti vanobika vedu we mai nini vanobika guys aiwa ndikudlano river kudlano river guys vakomba kuti vanobika a car is trip to Liverpool. Yeah, she can cook. She can cook. And I need to know. I'm going to receive chikafu chavo chakaenda mbiri chero kuafrica izvi hanti vanezororongwa vaidyawo vakaendesa mbiri uyai mbobikigwa vanobika mbouyai one weekend nekuti vatikuya anobika mani nokadzachibikira imwe chicken so vamwe chicken yacho yanga yakaisiwei guys kwanga pana mabhosi angu tuye kuzorora yaya vauya kutina ka saka vanhu vainyara kudya chicken ona vakaona vaeziva vanoita vanonyara ona saka vakati chicken ndandakavatarisa kadagara pachikona vakati plate chicken tutu vagara pasi indazvandora chicken kunaka indanozvipamhira kuti nonga chicken dzangu tachaira kamba medu ndakaona kuti vari kuomerwa kunonga kubva ndasimuka ndinobva ndinopama ndipakazoita chiviri chekusimuka mumwe nosi ndobva azonopamawo akatirapira chinhu mbo ndingakazara ndobva ndinoti bhosi dzangu dzikuru dzaona uyu anonga ndobva azosimukawo asi dzakapeta ndinga 30 minutes chinyara dzakagara pasi ai vanobika ndakazviza kubuda kuti mani ndokupirawo resimuka chikeni ataguta ikati vamunyara kudya sanyara kudya ataguta zvaendwa rakanyogwa kwaidusnos t saka vanhu vaibatina noumba kwavo We have worked hard to bring you a remarkable steak at a great price. Please help us to keep this possible by leaving the cleavers on the table. Alternatively, they are available to purchase either in the restaurant or from our website for 15 quid.
Suini Mumursa, and Mumursa. One of our councillors, if I diaries. One of our councillors, if I diaries. So my comments are for my portrait. My diaries. Thank you for lending us this Melly. One of our councillors, Panombo cancel cancel, one of our cancelling, I'm no cancel one of our councillors, she's our councillor. What you pay? I'm going to buy it. Liba present. Hey Brenda, Nakai, thank you for 250 stars. Thank you. Thank you. The councillor, the pano, she's a councillor. I'm named Marwa, no cancel. No cancel. Masorora. What's all over there? Right handing? On the had by. Let's move. She's tired. I want to know. Fine. Momcha Garin in my bosom. Madame Maduro. Anastafamba. 14,000 steps. 14,000 steps. Atafamba. 14,000. Atafamba. They go all finished? Yeah. Okay, it's right there, the door there, yeah? You clean yourself. Say hi to everyone. You can greet them yourself. You can come greet them yourself. Hi. Mkono samba rafuta the EPO Brenda, the EPO. Chichi kwitika Brenda, what's happening? Anzina Brenda nchamba no chaga video ye mukono samba rafuta. Dochi. Chafamba 11 kilometers. 11 kilometers. Chafamba. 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 I can feel it like right. Usually when I do it, I feel it in my feet. But now I can feel And the camera are good. So, this are what I die. What you don't go there. I die. What you don't go there. I die. What you don't go there. Yes, sir. No, but we offer takeaway ice cream on your way out. It's complimentary. On your way out, you can have ice cream. Complimentary. Ice cream to try chicken. And you know what you should? I just say, tukupinda pa imunde mstima. Yeah, get it. I can't walk anymore. No, you can get an Uber. C'est très fort.
right saka ndakaimboinda guys ndozodzoka time kana ndasvika kumba ndageza ndapfeka ndozodzoka tombotandara anditika esiriri the domestic worker zviri seiriri tozodzoka anditika tozodzoka ndadaidai riri uda kuzoita live neweka uda kumboita live yevasikana vemudzimba vanoshanda timbokupromotawo riri the domestic worker kuzondibata timboita live newe panapa yechimadhumbe emumbotudzawo machallenges enyu amunosangana nawo nezvamunoitawo kana muri kumabasa uko anditika ngatiwe vanhu vakuzivewo anditika akaipa right uzondibata kuseri toita this you can do it during the afternoon uri kumba basi ndine WhatsApp sandokubata hendika kubata time bye bye